Takundira kuti kudare kunyaya ipinde hata uyo anakuya nemari yedare radare rechishanu asina kudare asina uyanga avashuya masonde ese saka kundo nhau yane nguva avo vavashuya kudare saka kudare itaureva ichadare adza akapanhungu mwana wacho mandaita angaita 17 years nyaya imwakakura toleita amuzisensa ukazini akaenda kususakuekaitwa kuti ngakunoitwa kuresera kuti kuti atasunangasunga kuraitoketi nyaya usavaneka akawanda achitonga mukomana ziya idzi iwe chamarigara ndada kupedza newe ndogara wedari baba mwana wako asante ulifanira ninge vana vakura nendavana iwe mfana iwe siyanetsikeito iwe mudhara uyu mwana waramba uchisapota anokuulanisa achiitaramba chamudare ino achitanotsedzimika medu emwana sistemneotataita mambiri lose everything you manage everything unhu hwako unyika vana vadikati avainyaini baba mwana unyanya makore makati 17 years akakomba mberi akapera pamberi iwe chokwadi chokwadi mise mombe dzake sefi hapana kana hwana yamabvisa mwani hapana kana hwana yamabvisa mupei first 2 months mombe 4 uchamba 1 month zasara 3 months inonosaina kuti inonosaina ozobvunza inonosaina akazvarwa rini mwana wani iwo umbirebe asina zviridari mwana we akauya sundopera kana akanzwa kuti akati mwana wamubandira saka ipi yange yakabva yatiza ipi yangu ikaita chitakazvitsvaga motati vanhu vanyana ikaperinyizo vakati zvigumi ndaina shamba ikafonera vhindura ikatatonshonga vakazofonera hasari zvakandaa mishonga tinayo yaina saka mwana iyoyo akazonobviswa mwana kuharari anekaroyako mwana mupenyu akanefedemai iwe fana kuwaita zvekuindika makuwana kurerei watoita zvakanaka wazvirei inonosaina zvako ngekuti sevendomombe zvakaro sumuka nsuta zemafanire iwe kana uda kuita zvoutotodzi hapana kana mwana hwane kumba kona urobata kana hwane oita mudiki nenyuti atoda vana vanoita hunhu enda kusero ita kutsvaka mari yedari haabve pana kutorwa tapedza tisungaita